Kwazivai muri yeZimbabwe ndauyawo zvekare panapa nhasi ndine nyaya yandiri kusangana nayo yandiri kuona iri kutenderedzwa panapa iri kunzi vaya vanoita zvekutonga Zimbabwe kana kuti vanotonga kumativi mana tingati ekumaruzevha vari panguva yakaoma iko zvino kana kuti hanzi vari kuchema vari kunyunyuta kuti mari dzavo hadzisi kuvakwanira. Inyaya yandiri kusangana nayo iri kubuda mumastreets iri kutendera iri kunzi chiefs are complaining over poor salaries and welfare. Their salary is $175 and headman $100, village head $50. ED is giving false promises. Government is failing to service their vehicles. Development is on TV and radio. Only social welfare, drought relief, food distribution is insufficient. Donya iri panapa mamiriri yakaita pari kunzi machief vari kuchema kuti mari dzavari kuwana ishoma. According to Children of Zimbabwe War Veteran Association ndo vari kubudisa nyaya iyoyo, vari kutaura kuti zvone machief mari yavari kutambira ishoma haisi kuvakwanira. But ndiri kuonawo vana veZimbabwe vazhinji havasi kutombobvumirana nazvo zvamuchose. Vari kutodedzera kuti mari iyoyo yavari kupiwa inotori mari yakawandisa, nekuti varume ivavo vanoti kana uchipinda mudare mavo vanokuchaja, havangokutonge mahara, vanokubhadharisa. Saka kureva kuti vanhu ivavo vari kutobenefita more than kana maministers chaivo, nekuti zvavanoita zvacho zvinoratidza kuti ivo vari kubenefita, vari kutowana zvizhinji nechekare kudarika vamwe vanhu vese vamungafungidzira kuti vari kuwana mari kana kuti vari kubenefita. It's like ndo vacho vanonzi mbudzi nezvikapa yakasungirwa, nekuti dzimwe nguva vanogona kutochaja munhu mudare kana mombe chaiyo inotosara chinzi ndiye padare pavo ipapo. Mbudzi dzinongochajwa kasingaperi, ukasaita order mudare unonzi tipe mbudzi yedu, ukasadai tipe chakati chedu. Ndo mashandiro avo vanowanza kuita, ende izvozvo zvinhu zvekuti zvinozivikanwa. Nawo ndiri kuona mamwe maZimbabweans vari kubudawo vari kuti sit down, $50 is a lot of money in the rural areas. Are you even sending your own mother that kind of money per month? Uri kuona nyaya iri panapa pari kunzi mari iyoyo yakawanda kwazvo, ende iwewe kana uri kuti havari kuwana shoma, uri kukwanisa here kusendera kana vabereki vako mari yakaita seiyoyo kuti vange vachishandisa mumwe mubvunzo wakandwa kune mumwe munhu anga asimudza nyaya iyoyo. I understand kuti haudairike. Mwari kuti these guys charge for every case that comes to them before they preside over it, then they find the wrong doers. Urikuona nyaya iri baba, nyaya yega iri inopinda mudare inenge chingochargwa, kwabatwa nemhosva unochargwa futi. Nyaya dzacho ndo mashandira dzinoitwa. Saka haisi noti kuti vanokuitira zvinhu zvimahara. Vanhu vakawanda vari kuwirirana kutoti government kana iri kuwapa mari iyoyo inotori right iri kuwirirana. Umwe ari kuti we told you long back that ED is incompetent and useless. Idyai zvamapiwa kana zviri zvishoma, you know what to do. Mwari kuti imagine paid $175 and you are chief in other countries. Chief is getting 200,000 monthly kusiyanawo kwenyika. I think kune dzimwe nyikawo dzacho idzodzo zvinogona kuziti, because these guys I think vanogona to reach this amount of money if I'm not mistaken. Why? Because mari iyoyo iri kutaurwa 200,000 or whatever iri kutaurwa newando wayo iri kuwanikwa nemamwe chief. Vanogona kunyika dzavo idzodzo vasingachaje kuti wapinda mudare takutokuchaja mari iyo. Sometimes zvinowanza kuitika, but handisi kuti zvangu ndo zvazviri, because nangu handizini zvemachief edzimwe nyika, ndongoziva nezvemachief ekwedu kuZimbabwe. Ndo zvazvitongori. Mumwe wari kubuda pana vari kuti who cares about vanhu ivava, they used by the system to suppress the will of the people. Yakatowandisa mari yavari kupiwa iyoyo. Vanhu havasi kuwirirana nazvo. Guys, ndakondidarika nepanapa ndikuzivise nyaya dzese dzine dzingoitika. Munoziva kuti isusu ma-update tinongoda ngoti gaga so that munoziva zviri kuitika. Nyaya yekuti machief vari kupiwa mari shoma kutangira pa $175 sabhuku opuwa $100 neumwe village head opuwa $50. Muri kuionawo sei nyaya iyo? Tell me what you think in the comment section. Ndakamirira kunzwa nyaya kana kuti mhinduro dzenyu.